ndikamboya mavhiki yaperayo mwana wangu anga achienda kuchikoro saka akazvivhitidziwa nemurume uyu saka tauya kuno ikambotongwa pavhiki yapera paseri saka vhiki rapera anokunda kuuya vatai kunimirira iyo tozoita pavhiki rinoteera ndagadzirira saka ndokuuya kwataita ikoko akavhevhitedza mwana wei aenda chikoro anogara ane 18 years akazvisambidzwa pera ivo mutunga nebhairo kozi mwana ane 18 years saka ukule madamage adamage mwana akuenda chikoro aiwa hasi ari kugara ndichiri naye usiyazienda chikoro ndikamboenda ikoko kuchikoro kwacho kutaura navo kati ngauye iye majaha asikuda kuenda mwana baba kurwara vaona aripo makamubvunza unobva kuti saka ndosakada kuroora damage mombe fosha wanzwa nyaya yakwe damage rakwe mombe fo iwo uri kuteerera zvekutaura mbera kana mwana mbera kaiweyo uti iyo musoro kaiweyo havasi kuchema ndizo hauchemi chemi kuchema chema unobata mumbera kumbe tu zara wako mwana kuroora inomusaina kumbetaasisiwa ndausaina wambozona kutora mutombo wakachipisisa kana iye achiona mwana yari unoti akuchipiswa dzimombe tu asi wamuchaizwa zinaye nemombe Five months? Only 5. This is 3 months. How much is this? 3. You want to know Mwana? Let's go. Come to Papa. Rise a children job. And I will not see all jazz in most. He said 3 months. Round is 3 months. Same one and go. Moves gonna come Katzega. It took Kazakazis. I don't know when I said outside. Jay. Anyway. Same was going to go nice. Same was going to go. You know what I'm saying? One of me. Who runs the school? No, and the age, I told one, and you can all go to the school.
ndosikuda hurumende niyo mfumo napami wakuramba kuenda kuchikoro Kunyora kazvakuda hurumende. Urikutyika makalazi. Unogonawo chikoro. Nokuti kana asingagoni tovada nekuti kunokoleji kuna vana vaisa fambidzana nouyu ina chikoro here. havasi vari kungofambidzana nouyu asi ari kumutirega chikoro ndiani kumbidza murumo kungobva pavavanhikina ipapo chikoro akavhamira saka inini manje ndana kuzomaticha kuti ko mwana ari kukutekata mwana ane nyaya dzake dzaakaita rege tingati adzipedze dziri kudaro. Baba, enda chikoro musemani, enda chikoro mwana. Mazi. Zvinobatsira iwo, usangoti kufusa suza zvatuita. Tikutoziva kuti chikoro chinobatsira pati. Murume kana achikuda kumiririra, nokuti gore rino ndopamupedza. Kasi kana wapasa ndikuru unozvidzokera futi kwaari. Nokuti unenge wakuona kuti yakatosarawo. Handisi kumushora. Bari kurizina chake mune matosiyana. Kuna mwana atanga kaputudyiswa porridge kuti adzikirenge. Handisi kumushora saka nokuti ndikukushora uri nokuti waita zvisiriso. Ini handifarire munhu anotora mwana wechikoro. Ndinoona ngokudzikisira dzimbo yemustereki. Manzwira ko. Handizvide. Ndosaka takaisa mutemo unodzivirira vana. Udzo mani ndinoenda chikoro mangwana. Ndikusvika paachiti. Mutasa chiti turipe. Anonzani? Anonga choice ngai. Choice. Choice hai? Mpesa. Mpesa. Shamba gold mine. Shamba? Gold mine. Kunyarire nei kuenda chikoro. Iwe chera mwana uyu mangwana. Toshipa. Unoti ari muklasi. Undifunira kuti ari muklasi. Wazingaenda chikoro so? Hapana asingatadzi kana ticha anotadza. Wazingwa? Enda chikoro. Tiri kukusimbisa nekuti tiri kuziva zvatinoda kwauri. Kuti uyo mwana akanaka. Ampesa ushamba. Mari. Mari. Ampesa ushamba. Sunga uyo. Matomba.